shoko riripo, shoko ranhasi itingaiti part 2. Amen. yevakorinde wokutanga 15 takafamba nayo kubva kwainotangira chapter 15. Pauro achitaura netariro yakakurisa inoita kuti chitendo chinonzi chitendo Christianity chiwe chisiri pasina, nokuti dai kusina rufu rwaJesu Kristu akafa akamuka, dai Kristu asina kumuka, ipapo kana shona inoti kufa kwake zvarova yaitaurira, tingadai tisina tariri. But muna rumuko muna Jesu Kristu, because Kristu akakunda rufu, kuti kukunda kwake kugova kwedu. Saka nhasi uno ndodangoti zvishoma fambei pamusoro pemavhesi ekwekupedzisira kwacho sekungotaura kwatakaita kuti hatigone pamusana penguva takunge tisina nguva musi wacho, kuti tibate zviri kuna Vakorinde wokutanga iyoyo mavhesi 50, 51 kunyanya 51 zvichidzika, iko zvino zvitaverenga verses 51 kunobata painoperera pa 58. Pauro ari kutaura achiti, tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Chakavanzika ichi changa chakavanzika kusvikira achizvitaura. Mystery inova mystery chete kusvika painonzi yaiswa pachena. Zvapachena taanazvo, zvikanzi ndinokuudzai chakavanzika. Hatingawati tose, hatingarari tese, hatingafi tese, asi tichashandurwa tose. Urikubata zvakanaka. Saka ari kuti munoona zvinotaurika ende chinenge chokwadi, nekuti murayiro wacho wanga wapo kuti pamusana pechi ndopanozotaurika paya kuti zvikanzi rumborera rworufu ndizvo zvivi nesimba rezvivi ndiwo murayiro. Ivhesi ya 56 iyo murayiro uri kurehwa apa ndewekuti anorarama pamusoro penyika anofa. Urikubata zvakanaka, nekuti hatirambe nekusingaperi, so as long as Jesu asati auya. But hapazobatika kuti zvinhu izvi zvinotaura chete nguva inonoperera pakuuya kwaJesu Kristu. Ndiri kuti rufu ruriko kusvikira pakuuya kwokutanga kwaJesu Kristu kune vanotenda. Amen. Kuvose vanotenda tinofa until the point Christ comes. Ndikuedza kuti kudini, zvinotogoneka kuti Kristu achiuya rechimangwana. Ibatei zvakanaka. Munhu akapfeka ichi chinoora chiri kunzi chatakafuka ichi chinoora ichi, akafuka ichi chinoora anogona kutofa. Vari kujeka ife nhasi mangwana uchimutswa asati amboora zvokutopera kuti chahuvhu chakubvubvu chezi Kristu obvawe. Ndinodakwedza kubudisa pokuti shoko riri kuti iro murayiro uripo until second coming. Panouya Jesu Kristu, Kristu achiuya, Pauro aribva ataura akati tese tichasandurwa, but hatisi tese wachawata, wacharara, urara hope dzerufu. Nekuti kunyange murayiro uripo, murayiro hauna simba pamuridzi wawo kana muridzi wawo azinge auya. Haleluya. Kristu kana achiuya, ende ndopane nyaya iyo. Kristu kana achiuya
Kristu ari kuuya kozopunza simba remurayiro iwowo kuti wese wanofa. Because kufa zvakakapinda neumwe chete ndonyaya yamupostori paanotaura kumashure kwacho kuno kuma20 uchidzika, anotaura achiti rufu rwauya neumwe chete, kuraramawo zvekare kwakauya neumwe chete. Kuna first Adam, second Adam. Ende ndosaka taisa pachena kuti Adam kuti munhu. Kristu akauya kuti wese wawe neupenyu usingaperi. Ende Kristu upenyu hwake hausi automatic pakumunhu nokuti munhu asi automatic kumunhu atenda. Kana tikange tatenda kuna Jesu Kristu, tararama kuda kwake Kristu, zveni kurarama kunova kwedu nokuti Kristu upenyu. Saka pano pamupostori Pauro anotaura achiti, sikanzi ndokuratidzai chakawanzika. Chakawanzika ichocho ndechekuti rufu ruchapera. Ndo zvimwe zvechakawanzika chacho. Death will die one day. Pachasvika nguva iyo rufu ruchafa nokufa. Pasati pasvika nguva iyoyo, pari kutsvagwa kuve neukama hwakanaka naJesu Kristu. Haleluya! Ukama ihwohwo ndiwo unopa nzewe. Amen. Ndiwo unopa nzewe inogona kuzonzwa kurira kwehwamanda yokupedzisa. Because Paul arikutaura zvikanzi, regai ndiite zvokupawerenga. Zvikanzi, pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda yokupedzisira icharidzwa. Zvikanzi nokuti hwamanda icharira, the last trump. Ukaona nyika yatigere ino inhasi, kokusaiziya kane wanhu wakaitwa nomufananidzo waMwari, kuti Mwari wagomuda nokumunamata nemwoyo yavo yese nesimba ravo rese nekufunga kwavo kwese nezvese zvavo zvese. Ukaona kakusaiziwa kari muvanhu zvinhu izvozvizvi, hwamanda idzodzidzi, unotya nazvo kuti chii. Ende chinozondishamisa inini ndichokuti regai kuvati makaroyiwa nazvo. Kamuroyereko kakaita munhu iko zvinezvi, kugwinyira kwatinoita muzvisinizvo. Unoziva anoyemurika mwana womunhu achiimba mazuva anokwana chakati Got Talent, America Got Talent, this Got Talent, matarenda ari kutaurwa nezvavo. Ende tarenda rinotaurika kakawanda mubhaibheri. Wotarisa, ndinobaita nguva yakuda kumbocherechedzwa ndichida kuona zvavo. Ona ende zvichiwanikwa ari matarenda wadiwa achiita akaita zvaanoita. Ndakamboona mumwe achitenderedza tumabhora, anoti ball juggling. Panotika chisengo kudai, asi ari mabhora 1-1 ari kukanda. Akada kumbakanda vakasesependa kudai so tuchiti twakawanda twese achitugacha. Panakana 1 dodori. Chigambaira. So muchinjwa so. Sure. That's why vari kuti America Got Talent kana kuti whatever Got Talent itarenda, because zvinotadhimaika kuti wakomana akuti hapana asingade kuona chinhu chakanaka uku. Zvakanaka kuziva kucoordinata pfungwa kudaro. Inonzi brain coordination inoitika kugona kuziva kuti randakanda iri
zvinori kuuya but risati rasvika iri rasvika iri ndorigama ndorikanda kuitira kuti iri richisvika ndichigama uchidaro kusvika zvaakuita kamutsetse kawo achiziva kuti ese ari kugamika. That's brain coordination. Superb, marvelous, excellent. Unototi mwari wakudzwe zvakanaka. But chandei kumatalenta kumatrumpet ari mubhaibheri haana kuwanda but 7 last trumpet 7 ari 7 saizvozvo mwari wati dzidzai zvinhu izvi muzvione kuteedzana kudini zvofanira kuteedzana setubhora uchigama ichi uchiona kuti ichi chinoteerana nechichi uchibvunza anonzi mukristu nyaya yematrumpets uri kutaura nyaya yakabeduka isina kana kumbosangana zvibedu hauinzwe anoziva mufundisi kungoti chete zvinoda takagara pasi kongatigarika pasi pacho zvine zviri kumhanya kwa apagarikiri pasi kuti muone matrumpets. Does God really got talent more? Say America got talent in the famous mabhora twakawanda vanhu vachiti ari kugona. Zvinhu izvi vana vaMwari zvinyorwa zvinoera izvi zvakapuhwa kuvana vaMwari kuti wazvizive wazvinzwisise kuti kana zvichizenge zvoitika zvinge zvisisiri chakawanzika sokutaura kuita Paul kuti ndinokuratidzai chakawanzika. By that time inenge isati iri mystery because vana vaMwari vanenge vakuziva kuti zvakamira sei. Saka nhasi unoyu Mwari vari mubatsiri wangu vamaminatsi mashoma regai timboita demystify kubvundunura kuzvivhura isarambe iri mystery. Paul ari kutaura kuti wakandaicharira ndikuisire pachena zvinhu izvi. Paul the apostle mupostori achinyora tsamba kuvakorinde tine urombo nevanhu vari kuita dambudziko nebhaibheri vachiti pakanzi kuvakorinde apo uri mukorinde iriwe unobva kukorinde aiwa muri kubva kupi kuusumba pakanzi vakorinde kwete usumba ubva atoita dambudziko nazvo. Regai tinoisire pachena tsamba iyi yakanyorwa kuvakorinde but zviri kuvakorinde munoziva kuti vanhu vanoita mhando dzenhara idzo dziye dzekudaridza haazodiba kuverenga kuna Marko kuno Kristu achiti what I say unto you zvandoreva kunewe ndoreva kupi hapana ipapo zokuzoti wakorinde here kana kuti Kristu anoti zvandoreva kunewe takubatai mati zvakataura Kristu anoreva kune vese matipapa mati ndipouruka Pauro anga ari pasi pamweya mutsvene sekungotenda kwamunoita kuti mudzidzi ari pasi pomweya achikuudzai zvaari kukuudzai. Musazowekwa nenharo naMwari dzekuvanhu reasonable kusvika pakadaro pokunge kuziva iko kusitori kusaziva. Nharo dzakaipa ende nharo ngadziitwe dzichiitwa nenzira youmwari. I'm saying when you argue zvinhu zvedenga harisi bopoto. Paul paanotaura kana kuti Bhaibheri panotaura iwai vanhu vanogona kupindura munhu wese muchidaira rudairo rwenyu. That's arguing. But hausi kuita gakava uri kuisa zvinhu pachena. Ukaona argument yakaitwa naStephen handisi kutiza nyaya yangu. Stephen anononomora kuti Kristu wacho bva zvazodai bvamazodai onomuuraira argument iyo. But anga asingaite gakava rekuti takazoti pachinyinurirana unge kutaura zvinhu zvakatsetseka zvichibva pazvinyorwa zvaMwari. Regai ndiende pamberi
pakuita demystify, pakubudisa pachena chakawanzika chiri kutaurwa naPaul panapa. Kwanzi kucharida hwamanda iri kutaurwa naPaul. Saka ndati regai ndizviise pachena zvinhu izvi, handisati ndarasika panyaya. Pauro mupostori achinyora kuvaKorinde saizvozvizvi, zvinhu izvi akanga achizviziva namweya kusati pamana zvakazarurwa. Ndibatei zvakanaka. Pauro ari kuratidza kuti but kucharira hwamanda yakupedzesera pakurira kwadzo, but there is a last one. Muri kupanzwa zvakanaka? Nguva idzodzo hakuna pazvakazarurwa. Zvakazarurwa inozotonyorwa neumwe wavapostori kana kuti wadzidzi wakafamba naJesu Kristu. NdiJohani anozonyora zvakazarurwa. Patopai Pauro iyi tsamba kuvaKorinde yamuri yasvika. Amen church. Saka vaKorinde wachinyorerwa tsamba yekuti ndinokuratidzai chakawanzika kucharira hwamanda, pawanozo kana wachinge wachizodzidza nezvakazarurwa zvinotaura hwamanda, inyaya yawanenge watonzwa kudhara namupostori Pauro. Uri kubata zvakanaka? Chero watori wana wavo wakazozvinzwa wachiti takaudzwa nana baba wedu wasati wafa, pakanzi kune tsamba yakabva kuna mupostori Pauro inotaura nehwamanda. Pavanozozviona zvazonyorwa naJohani pachitsuwa chePatmos achinyora zvakazarurwa zvedenga nezvenguva inokurumidza kuuya, zvakange zviri zvinhu zvawakanga wanzwa kupurikidza namweya anoera zvichitaurwa mutsamba yaPauro. Saka muri kupaona zvakanaka kuti hazvisiri chinhu chakanaka, but ipfumvu, ingozi kutaura kuti bhaibheri harisiri yachimanje-manje. Ende zvesho harisi rechimanje-manje yese, but hausi munyamba. Ndopandoda kuti rekandingoseisawa racho kuti hausi munyamba. Bokwezi zvinhu zviri kutaurwa umu zviri kubata mumazuva ekupedzisira. Pauro anoudzwa nezvehwamanda inotozorira. Inzwai kutaura kwacho, ndopaunoona beauty of God. Azvikanzi isusu ngaipawerenji, tarirai ndinokuudzai chakwanzika, hatingavati tese, not all of us are going to die or sleep in death. Muri kubata zvakanaka? Zvikanzi asi tese tichashandurwa, upenyu kana kuti kufa. Amen. But pazvinoitika zvinhu izvozvo hapasi vaPaKorinde, ndepemunhu anenge achirarama mumazuva ekupedzisira. Pauro obva apuwa shoko rokuti kana uchivapa nenyaya yekuti hatingafi tese, zviisanganisewo kuvapenyu. Iye tenzi achiziva kuti Pauro anenge anguri arara kudhara. Muri kubata zvakanaka? But chinopa kuti Mwari wape matauriro kuna Pauro kuti hatingawati tose. Inhau yekuti Mwari ari kuseenzesa Pauro munguva yake Pauro achitaura kuvaKorinde panguva yake Pauro. Pana bwana Pauro wanezenga warimo mumazuva ekupedzisira wachitaura kuvaKorinde mumazuva ekupedzisira. Iwo tanzi nezvevaKorinde. Amen. Kristu ari kuuya, ende achiuya kune vanenge vari vapenyu, wasingaendi pasi pomurayiro uri kuzotaurwa pavhesi ya56 werufu. Unozvimva zvichitaurika makawanda step. Amen. Pafiwa vanhu ende atmosphere yerufu vanhu vanoinzwa zvirimo mubhaibheri. Ndochidzimborera uyo kane karuma rufu haruna kuti unoti inamai unzwashaya mudzi handitetewo pasera pateteningi. Ndo wazoita wechi5 kufa mumwedzi ino yakadunga mudzana kwauri rusodzo unzi ava vachirega kuchachema
tatira tazvijaira ichingoti zvenyu zvipfuure rufu rune mborera haruna patakati tichema nezuro saka nhasi hazviiti but ndikuda kuedza kuputsa kuchena kuti unoiona vanhu vanhu atmosphere yacho chimiro chacho chero asingaiti kuchechisa chero asingaparidzi ipapa paziyo ipapa pa56 apo kamushaya munhu wamwari chitongo zvikatambira zvakadaro rufu mutemo murayiro wamwari uri kuziziva kuti murayiro iwoyo unobatika ukazomudzidzisa kuti asine sabatawo murayiro futi ndezvajuda wakutorasika munhu wamwari izvizvi ndezvajuda rufu murayiro sabata nderevajuda mati ndezvajuda ko pakati usachiva mukadzi usiwo kwako wemutemo wamwari wemutemo pane zvazviri pamwe chete muzvinhu izvozvo inga zviri padombo rimwe chete wani chenjerai wana wamwari kufunga kuti tinoziva isusu pasina chatoziva ndikaendende panyaya yangu wamanai mutaurwa wakutukanda tubhora tuitarenda rebhora remweya amen chechi wamanda idzi dziripo dziri 7 ende iri kutaurwa napauro panapa haisiba imwewo zvayo ndeimwe ye7 idzodzo yechi7 yacho Sokuti tikaisiya akangoti is one of the 7 it could be 3 5 na kana kuti 4 it's the 7 ndechinomwe yechinomwe wamanda iri kutaurwa kuti tinzwisise zviri nani zviri kunzi napauro ndiri kuda kuti zvisarambe zviri chakawanzika kwamuri ndinokuudzai chakawanzika kuudze chakawanzika kuurura gure uri pabatozvaona chimwene yekuurura gure uchikuiziva here zvakanaka tichikura waizoti pana chinhu chake chisinganakidze seizvozvo kuti pane tsoro inofamba zvisirizo kumombe wodzi nemudiki ndoda kusvika ndichizvitaura iwe wotsindidza kuti shauri panapa ukadaro wadichekeresa saka iwewe onzi aiwa hazvinetse nhasi kune nyama yehuku huku dzadzisingakuraiwa nhasi kune nyama yehuku saka zvakune nyama yehuku tiri takagara pai kwamusati kwana esola yakuonesesiterekwana mune muri nechauko kwakachakarima uko ripa ranga rakanyanyanyira ndosaka raizoita kuti chidhakwa chipedze sadza nepureti yakatengenwa chichingotonha chete chifungidzwa zvikamuriyo kwasiri kupera kusvika sadza rapera nenhau yeripa rakati saka maizogara kwakachaka kuwandika wandika ikokweku iye anenge ari pasaidi mani saka pakangoda kuti ndiraizveno unokwenya unzi musidzana wedu uyoyo ndinoita sei ndinoiputisa saka unofanira kuvhara nekai nekapisi kenyama muruzvibata zvakanaka ndiripaura kuti isu takapedzerwa nyama nesadza rezviyo wachitoka tipa nyama ziyo wodzorera mupureti nenyama ubva watora nyama kakusvibira kaya kongoita namba muri kupaona zvakanaka but ndiri pakuti kuurura muri kuzvibata zvakanaka pauro anoti ndaakuzviisa pachena nekuti ikasakuda nyama uku unonzi mama pane nyaya yaitika kumombe ndo panobva paita attention yawo straight zvabuda pauro ari kuti ndiri kuisa pachena panapa zvazvakawanzika zvikanzi nokurira kwehwamanda nokuti icharira because it will sound
urikuzvibata zvakanaka. Svikanzi chaiye. Haleluya, haleluya. Pakarepo ndokubwira kwesisha nehwamanda yokupedzisira inozi zvinotwa zvikanzi nokuti hwamanda icharira ipapo wakafa vachamutswa nokusaora nesu tichashandurwa. Wakafa wanomutswa nokusaora. Kune rumuko rwakafa wachimuka wasina kuora. Tatsemono kuoresa kukuita Satani wanhu mazuva wakomana munhu ari kufa atambudzika uno anoperezeka uchitoona kutoti panapa kwazvingoenda kwachakusei agoperezeka mpaka ramarata ano ngazoro. Urikuzvibata zvakanaka. Muchiita zvokuita kutonanganidza kuti ndiwe here munhu anowira maziso ake anowira mipidzi kusara chirwere chamuzunza chamudii Paul akutaura zvikanzi hatirari tese but tese tichamutswa. Kumutswa uku kuri kunzi tese tichamutswa. Chenjerai nako because kwakasiyana. Wachamuka rumuko rwokutanga inonzi first resurrection mubhaibheri zvakazarurwa 20. Rumuko rwokutanga rune chikomborero. Haleluya. Rumuko irworwo nderwe pasecond coming. Panoyako second coming. Tinoiti second coming nemhaka yekuti Kristu akambouya first coming kutanga achibarwa nemhandara Maria. Ndopapa yakutanga. Parikucheka. Pakuya kechipiri kwaakati regai ndiende ndononokugadzirirai nzvimbo yakanaka kuti kana ndichinge ndakuuya ndigozoti pandinenge ndiri imi mugovapo. John 14 ndiyo second coming. Second coming ine first resurrection. Wabadei zvakanaka. Haleluya. Kumuka kwekutanga kuri pakuuya kwechipiri kwaJesu Kristu. Kumuka ikoko ndokuri kutaurwa naPaul kuchinzi tese tichashandurwa. Urikuzvibata zvakanaka. Wese wanomuka second coming during first resurrection, kumuka kwekutanga pakuya kwechipiri kwaJesu Kristu, wese wanomuka ipapo wanoshandurwa. Kusara chete. Amen, amen, amen. Kusara badzi ayo tima aishandurwa musiyo yakadaro. Wakawimbiswa kunzi muchandoona. Ndakagara pachigaro choushe. Ivo vaita kugoka mati nemadziva kuda kusvikira Jesu Kristu ari pamuchinjikwa. Svikanzi wamusunga nejira sodzvo. Sungirira jira kwakurowa zimbama. Imagine kurowa munhu asiri kuona. Warowa Jesu Kristu iwe. Svikanzi sezvo uri muprofeti kana kuti mwana waMwari bvukira kuti warowa nani. Wanenge varipo iwe wachamutsiwa kuti wazvione iwe kuti unouya. Avo havasi kushanduka. Havasiwo vari kutaurwa naPaul. Zvinhu izvi hazvisi zvevakorinde zviri kutaurwa kuvana vemambo hwedenga womumazuva ekupedzisira. Pacharira last trumpet regaitinzwe nehwamanda yekupedzisira kuitira kuti zvibatike zvakanaka. Nokuti iko zvinezvi hwamanda yacho taanayo. Haleluya. Zvakazoratidzwa Johani pachitsuwa chePatimosi. Zvikanzi chiona zvazvinenge zvichinge zvakaita pakurira kwehwamanda yekupedzisira. Ni zvakazarurwa chapter 11. Amen church.
Zvakazarurwa 11 vhesi ya15. Hwamanda yechinomwe. Hwamanda yechinomwe ndo hwamanda yekupedzisira yakataurwa naPaul iye zvakazarurwa wacho asati ava. Zvino mutumwa wechinomwe wakaridza. Urupadzo zvakanaka. Iri kutaura kuti icharinda iyoyi ndo iri kuzodzi akaridza mutumwa wechingani wechinomwe zvakafana zvaoneswa Paul kuvaKorinde. Mazwi makuru akawapo kudenga achiti, mukuzvibata zvakanaka, kuridza kwehwamanda kwemutumwa wekupedzisira, the last trumpet, iri kutaurwa naPaul. Zvikanzi painorira zvaakuchiratidzwa Johani kuti zvine zvakamira sei. Zvikanzi kunobva mazwi makuru kupi? Kudenga achiti, inzwai munzwe mazwi acho. Zvikanzi usha hwenyika hwava hwashe. Muri kubanzwa zvakanaka? Muri kubata zvakanaka? Usha hwei hwava hwani? Hwava hwashe wedu na Kristo wake uchahubata nokusingaperi-peri. Muri kuzvibata zvakanaka? Panouya Jesu Kristu, iyoyo yacho yatiri kuti second coming. Amen church. Musi unodzoka Jesu Kristu, nyika inenge ichifamba nomufambiro wayo wemazuva ese. Muri kuzvibata zvakanaka? So nhasi vanhu vakanga abatwa zvanyangara, mamuchizviitirei? Ndabatwa nani? Ndandapindwa naSatani. Wangu munanga straight. Ndandapindwa nani? Ndapindwa naSatani. Asi ukazviita kumapurisa anobva ati ndimi unopota muchiona naSatani. Isusu takudhira newe watabata. Zvamarara. Worohwa kuitira kuti panozoya Satani ugomutaura kuti shamwari, ukangozvipota uchindipinda kuti ndinozorohwa ndandega uyo hatizogoni. But patikuenda kumutyo. Wandiyanza ndapindwa naSatani. Nemhaka ye. Because panyika panapa pachikutongwa nani? Kubva zvakapinda chitema muIdheni, nyika ino inotongwa naSatani. Saka kuchinzi kukunda pachimweni. Uri kupanzwa Jumini. Kukunda kutaura kuti kuramba contract yechitema iyi uchifamba neurongwa hwaMwari. Ndounonzi kukunda. Saka Kristu achiti kwandikuenda ndikunokugadzirirai vanhu vakabva vafungidzira kuti denga riri kuconstructive. Kuri kunzi kukugadzira iwewe, kukururamisa iwewe kuti unokwana uko hakuna basa nekugadzira panyowani. Urikubata zvakanaka? Dzidziso dziripo panyika hadzina kumira musha waMwari. Ndakaona makanyora paFacebook. Sikanzi oisa picture kufa kuriko zvichwa ndokwati kutaura. But upenyu hurikowo zvakare. Ndokwati kutaura zvakare. Abva aisa nepicture yamai wacho wakashaya. Raiva zuva rakakurangarira zuva rakaita sei? Rakafa amai. Mama, we miss you on this date of your landing in heaven. Anoona landing date in heaven because nokuzwakaita sei? Because ndodzidziso dziri muwanhu. Vanhu vari kufa havasi kuenda kudenga, vari mumarinda. Batai zviri pabhuku yatedzwa naMwari. Kristu kana achiuya kuti Pauro agoti nekubwaira kweziso, ichi chinofa ichi musiwo chinopfeka chi kusafa. Zvikanzi hatizi tese wacharara, wachafa. Pano unosvikirwa roupenyu. But musi iwoyo
musi uri kuzotaurwa nazvakazarurwa 11 panapa vhesi ya15 kuti panoridza mutumwa wechinomwe hwamanda kune mazwi anobva kudenga achiti ushe hwenyika hwavo hwashe wedu naKristu wake zvazvaMwari. Panoitika izvozvo, regai ndiwerenge kuitira kuti nyaya yangu ibatike zvakanaka, kwete kuti pafa munhu ilending date zvikanzi inoendera mberi ichiti regai ndisvetuke namba 16 inoti ipapo wakuru vari pazvigaro zvekumusoro kudenga vanokotama pakurira kwehwamanda ndoda kuenda panotibata iko zvinezvi. Asi wanoti wakuriwa tinongovongai Mwari, vhesi ya 17, Ishe Mwari Wamasimba Ose muripo, makanga muripo nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe. Aditika chinzwa imunzwa inotaura ichiti marudzi akatsamwa tichapabata ipapo, nokutsamwa kwenyu kwakasvika uko kunozoita kuti waya vatachitaura kumumonerera chijira nekuzodidi newakamubaya ukozi wanomutsirwa kuti wazvione. Zvikanzi kutsamwa kwako kune kwasvika, but kutsamwa kwaMwari kumunhu asine ukama naye kutsamwa zveshuwa, asi nguva iyoyo chikomborero kune wakarindira kudzoka kwake. Chinzwa inoti nenguva yavakafa, muri kuzibata zvakanaka, kwete kuti wakalenda kudhara huko, nenguva yavakafa kuti vatongwe, muri kuzibata zvakanaka, uye kuti mupe varanda wenyu mubayiro, ivo vaprofita navatsvene navanotya zita renyu, vaduku navakuru, uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika. Muri kuzibata zvakanaka, inguva yekutonga kwaMwari. Hakuna panozotongwa iye akalenda kudenga kudhara, kwakuzotanga kuti iwe ndine mhaka newe nhasi, iwe wakasolenda gore rachimati gocha ndembe kare kare mama muchigara mese, nhasi uchizoita mhaka bhokozi kwazoti yawamanda. Dzidziso idzodzo hadzisi dzemubhuku yatete. Ende handisoda kutiba kucherechedza kuti mai wakafa musi wakati chinhu chakaita, but harisi zuva rawakalenda kudenga. Urikubata zvakanaka, iye Kristu achizouya amhene kuti rini pawanguri walenda wozoda kuwatonga. Muri kuzibata zvakanaka, kana iwo wanotizisa, noti kuti ndikuda kuti kutizisa kwakanaka. Muri kuzoona zvakanaka, atizisa nhasi vanhu vanotizisa vanhu vanoitisana nharo stereki pozo zvakara vakuuya natete kana kuti nasekuru vacho vanopfeka stereki vaine demo vokunongedza nedemo kuti ndimuone achinzi abva kana makutosara maamese wakuzotanga kuti punyai ndiya ndoda kuedza kuti chero vanotizisa hautibatizira nhasi mogara muna 2031 wakutanga kuti handimuzive vei asi mungadzongwa pese pamamuri mese wamusingazvona. Ndo zvakafanana nedzidziso inotaura kuti wakalenda gore rawakafa wakafanirwa amai 2022 Kristu ozouya well after 2022 kwakuda kuzotanga kuwatonga nhasi. Vanhu vakange vachifa kwatiri kuti kufa hope dzerufu, Kristu anowanza kusenzesa kuti urere wawata paakambozvitaura zvikanzi amuri kuti afa pabhetani Lazarus zvanzi arara zvanzi nodzidzo zvanzi kana achiti arara kuyoda achamuka zvake kuzari but aideva kufa
kwazvino urikuzobata zvakanaka kwatiri kuti kufa iko zvinezvi kuenda mumarinda kudzokera muvhu amobvara rambai minapo komweya ariko mavhesi anoti mweya unodzokera kune akaupa but harisi kuti bawaenda kudenga mweya werengai zvinhu izvi makasvinirwa naumwari munhu paakasikwa haana kusikirwa kudenga akasikwa pano pasi zvikanzi mwari wakamupfugama wakamufembera mweya akawa munhu anorarama mweya waakafembera mumunhu ndiwo watiri kufembera ukuti nhasi uno unozvibata zvakanaka saka musi waunofa unodzokera kwawakabva mudenga imomo muatmosphere mweya hausiba chimwe chinhu chinotaurika some mysterious thing kuti kugodzi wadzodzi mweya wazodai nyaya dziya ndedzekutyisidzira urikuzibata zvakanaka dzinoitwa kuti mweya yetsvina iwinzwe mumisha zvichinge yakanaka urikuzibata zvakanaka kuti hazive chiwanhu chikristu chamukanganisa stere sekuru wakanga wafa wanofanira kuzoitwa minzamba chii chinonzi minzamba zvikanzi wanenge wabva kumakuwa uko wakuda kuzopinzwa mumba pachiwanza nai sekuru mbobva kwese kumaporipoto watora mozotadza kupinda mumba masvika pamba kwokuda kupinzwa imi magona kubva kwese mega anogona kuti sekuru iva something is not right handizvo bhaibheri rine rekodi iri pachena wanaumwari wanofa wanoenda mumarinda wamanda yechinomwe tinoda kutenda mwari kuti after Paul atorera kuvakorinde tenzi vanozofamba nedingitira rimwe chetero wachizvipa kuna Johani Baptista Patmo zvikanzi panguva iyoyo ushe hwepanyika hunezenge hwahwamwari ende panguva iyoyo wari mumarinda wanomutswa kuti watongwe hapasi kuti wakanga walenda kutenga wanodzikiswa kuti taakuchivambisa manje kutonga nekuti kutonga kwavo zvibate zvakanaka muruzivisa wanaumwari asi ukazenge watenda nhamo yacho kuri kuti waenda tinombosvika mudzinamo nezvodaitawa kune imwe ndakati wateerera zvangu wachitaura ndikati aya mafundisa apa wari on point zvikanzi ivhu rinodzokera kuvhu urikuzvibata zvakanaka ende zvichiva ivhu rinodzokera kuvhu because ichi chinorwi ndovhu racho chakagadzirwa nevhu iyi ende kanoita kuzviona zvakanaka kuti ivhu tozotarisa munhu murume nekuti ndiye akatsikwa nevhu chairo iye awa wakazoita kubviswa patiri kava wakanzi zvikanzi akati achibepura kudekati akomana mbabvu dzangu bhonzo rebhonzo nyama yangu handizvei but murume ndiari kubva pai muvhudhairi izombotarisa zvako kamuberero kaunoita sora kana uri munhurume ukaenda kwasaindisi bhonzi he has got high levels of testosterone kutaura kuti wagumbera utswa icho chiye sekuru chimwere chamunogara muchidzira nacho makati gare unonofungira chete mukuitaiwa utswa makabva kuvhu saka vhu chadii ndakawanzwa chidaro ndikati pauri kuziva uvhu runodzokera kuvhu panokozopotseka nyaya yacho chete ndeipokuti panodziwa ukama chiwai ponokorwa vhu nefoshoro dzichiita sei chiti ivhu you are repeating the same process ivhu ndeuyu ari kudzokera kuvhu kwete mufananidzo waro wokuti mugoridzorera kwariri ivhu ndeuyu ari kudzokera kuvhu iyi ritual iyi uyu muitiro uyu hauna panotsigira vhesi kuti zonokora ivhu mufoshoro mudzorere
kodzi chaita chirango chokuti vhungovhu. Ivhungovhu munhu adzokera muvhu. Ndiyo Hymn 186. Iyo inzi kana tichidzokera muvhu renyu. Urikuzvibata zvakanaka. Saka hwamanda yechinomwe nguva dzangu dziri kufamba. Hwamanda yechinomwe ngaitidzwe zvainotaura. Inotaura kuti marudzi akatsamwa nokutsamwa kwenyu kwasvika. Ndudzi dzine dzakaita sei? Dzakatsamwa, dzakatozara. Munguva yehwamanda yekupedzisira, nations will be angry. Arikubatika zvakanaka. Chero zvazvo vanhu vachiite zvinhu zvinoda kuti fananei. Kwakangogara kune dzihondo, vanhu vachifa. Zviriko iko zvinezvi. Ndoona kunge zviri kutaura kudzoka kwaJesu Kristu. Zvatiri kusangana nazvo iko zvinezvi. Zviri kutaura mazuva ekuenda kwamvura yechikara. Wakuru varipo ava, this mukuru ari kutonga America, ane zita rinotaura hwamanda, iye uyewo ndiye chaiye anonongedzwa nechiprofita kubva panhamo yokutanga panhatu dzazvakazarurwa. Nhamo yokutanga handitenderi ndipaise pachena kunyange nguva dzapera. Nhamo yokutanga panhatu dzenhamo dzazvakazarurwa. Ndikutaura shona. The first woe of the three woes of Revelation. Nekuti kwakanzi nhamo zvingani zvitatu. Dziri kunzi nhamo idzi izotarisa. Ndosaka ndachiti, does God really got talent? Vanhu vachijagila zvakanaka hwamanda idzi kuti uchiona kuti ichi chikutera ichi chikutera. Hwamanda dzikarira 4 dzazvakazarurwa dziri kuna chapter ya8 kuno. Unonzwa kuti yekutanga, yechipiri, yechitatu, panosvika yechina inonzi kwakaonekwa mutumwa achibhuruka mudenga akadaidzira nezwi guru. Pakanyorwa kuti mutumwa, mamwe matranslation anoti an eagle flying in the midst of the air. But zokuti igondo here kana kuti mutumwa hazvina pabasa, but Johani ari kuona chinhu chaanofananidza negondo chichibhuruka mudenga chichitaura kurira kwechina, kududzirwa kwenhamo nhatu dzokupedzesera, kuti ugoti ina dzarira nenhatu dziri kunzi nhamo zvikasangana izvozvo ndokuti hwamanda dzekupedzesera nomwe, because dzakaganhurwa into 2 classes, kuti yekutanga kusvika pane yechi4. Yechi4 yotaura dzitatu dzokupedzesera dzasara. Ndo matambudziko kana kuti hwamanda nomwe dzekupedzesera. Hwamanda dzekupedzesera dzenhatu yechi5 iyi inonzi 5th trumpet inhamo yokutanga. Yechitanhatu iyi iri kunzi 6th trumpet inhamo yechipiri. Yechinomwe iyi iri kunzi yekupedzesera. Ndiyo iri kutaurwa naPauro panapa achiti inhamo yechi3, but inhamo chete kune asina kutenda Mwari, asi chiri chikomborero chese kune akatarisira kudzoka kwaJesu Kristu. But nandiri kuti inini mukuru aripo ezvezvi, nekuti ndiri kutaura kuti kunyange zvinhu zvichinzi zvingafanana, zviri kuonesa iko zvino zviri kutaura magumo. Murume aripo iko zvinezvi ane zita rinotaura hwamanda idzodzi. Atakambotaura kuti chiprofita chebhaibheri chiri kuti achatonga omboti ibvei ozodzoka, because bhaibheri riri kumunongedza aine mazita mangani? Mairi. But pakati apa pane kabhureki kuti pagoitika zvimwe zvezvinyorwa zviri pabhuku yaTenzi kuti zvizadzikiswe ozodzoka. Saka Tenzi ari kumuti anenge achinzi muchiHebhuru obva ataurwa zita racho. Rinobva ranzi muchiGreek muri kuzvibata zvavo. Saka muchiHebhuru anenge achinzi Abaddon, muchiGreek obva anzi Apollyon. Zvinhu izvozvo zvinotaura uparadzi
Munozibata zvakanaka. But ari mharadzi zvinyorwa zvine zvichiti munyengedzi nekuti kana ndakuparadza munozibata zvakanaka. Anofuridzira zoita sekuti kuri kuuya kugara nekugarika. Pauro obva ataruzikanzi wanenge wachiti munozibata zvakanaka. Saka akauya akatengesa agenda yegolden age. Vanhu vakafunga kuti kugara nekugarika but kuparara kunouya nekukasira. Munozibata zvakanaka. Nhasi unoyu nhamo yekutanga yakaitika. Tichazovazve nekudzokorodza hwamanda idzodzisi. Ndinyatsokuisira pachena kuti kana kuchinzi wo nhamo yekutanga chii, yechipiri chii, ende inobva papi ichienda papi, ichibva papi ichienda papi. Yechitatu iyi wo number 3 kwete wo yehondo. Wo WOE nhamo munozibata zvakanaka. Yechi3 anenzwisiso yechitatu munzwisisi wenguva yekudzoka kwaJesu Kristu. Ende musi wenguva kwaJesu Kristu tenzi haana kuti haufiba wakazikana, but zviri muna Baba. Asi kana zviri muna Baba, Baba vanopa kuvanhu vavo sekungopuhwa kwakaita zvakazarwa izvi. Izvi zvakazarwa izvi zvinonzi zvakabva kuna Mwari, zviri zvaJesu Kristu mwanakomana wavo, zvikauya nemutumwa vazvapuhwa kuna Johani kuti vape vanhu vavo. Saka pane nguva iyo tenzi wanoisa pachena, nguva yenhamo yechi3. But kuti uzive kuti zvapa unofanira kunge une nhamo yekutanga neyechipiri. Ende nhamo yekutanga neyechipiri haibatike usati waziva hwamanda yekutanga, yechipiri, yechitatu nechina yacho inotaura kuti nhamo. Zvinhu izvozvo zvine nguva dzazvo kumazuva ekupedzesera. Kana achitaura murandakadzi Ellen White chero achitaura ari murufu nhasi uno, nokuti shoko rake rinoramba richitaura, akati richataura kusvikira Kristu achiuya, rinotaura richiti mumazuva ekupedzesera ndakaoneswa mumazuva ekupedzesera chikwata chevanhu wanenge vari musimba nemweya waEriya, wachaziva zuva rekuuya kwaJesu Kristu, wachiparidza nguva iyoyo neyekutsamwa kwaMwari. Zvinhu zviviri nhasi uno hwamanda yechinomwe inotaura zvinhu izvozvo exactly, asi zvichitonge zvataurwa naPauro kuti pane nhamo saizvozvo. The other side, rimwe rutivi rwacho runoti tese tichashandurwa. Indaa inguva chete, but ndanga chida kuti ndimbobva tifambe, but mukana wacho hauchandibvumira. Asi ndoda kuti vana vaMwari endai makabata muchiziva kuti pari kunzi umambo hwepasi hwahwatenzi. And pari kunzi uchabata. Haleluya, haleluya. Anzi uchabata nokusinga uchahubata nokusingaperi. Ndiro shoko riri kutaurwa kuna Dhanieri kuti kana Kristu achizenga akutonga haasi kuzobvisa vaushe pamusoro pemafudzi ake uchipuhwa umwe munhu. Ikoko ndokune upenyu usingaperi. Kana chinofa ichi chashandurwa kuve kusafa. Haleluya. Amen. Ukuiona nyika yatikurarama nazo, how difficult it is. Yakaoma nyika yanhasi ino. Pamwe pacho unenge utori nemubhedha musvino, ukanakisa mubhedha uchati nesaidi inobva zvandiri kutovharika kwakavhara munhu, unotofosa kuti ngandimbotaridza kumwe saidi pamwe, unotochinzwa zvisinge zvichi zvovhura wozonzwa iyo yacho yatsindira futi. Indava yekuti pakaoma panyika mana, zvikasaitika kuti zvadaro hosha dzinozara mumwiri, but izvozvo zvacho ihosha asi zvinenge zvinhu zviri normal.
tiri kufema hafu kapasi because unozienzesa vanhu kuti kuri kuendwa tinenge chifema. Haleluya, full mpaka dzese dzakavhurika idzi dzavatiimbirei Mwari kuchida kutorumbidzwa Mwari. Yasumuka kwaya chinzwa ipeparo vanhu vakasvika vakageza vakazora mapefyumu neizvese oda kuimbira Mwari. Indaa yekuti pane dambudziko panyika. Vari kuita sevari kukliya mavhoisi. Chii chiri kukliyisa mavhoisi? Urwere kwakazara makariro mukadu. Maindingwaneimba watotanga wakliya. But kwatiri kuenda zvikanzi tsemburai kanga achiitsanangura murandakadzi Ellen White. Zvikanzi an angel will start a note, even a higher note. Kunenge wakuimbika asi sautsvemba mazwi aya. Haleluya, wacho akaimba kuti haleluya. Denga risichizva kuti ichakadzikira ichakwira ikasenge yazo ichibuda. Haleluya. Zvikanzi ichi chinofa ichi chichapfeka kusafa. Kupfeka kusafa nokusingazoperi. Mwari wanazvo kuti munhu anorarama nokusingaperi. Jehovha wane simba cherere kusika nokusingaperi. Vanhu havazvizivi bezvo. Chero mukatonzi mafanana sei hakuna ane fingerprint inenge because Mwari wari busy kudesigna twinito munhu nomunhu. Makorokoto mwaneko musikana akanenge nefingerprint dzavo. Zongoti 18 years kakuenda pamuzviti kanonzi tikuda mafingerprint because aya hanzi right sate because kane akuya wacho wakafa gore akati kane wakwa sana kuti Mwari ndi Mwari wasingagumiri. Mwari wakomborere kuti mukoiziro nekuti ndine chokwadi. Amen.